Vanhu munyika yeZimbabwe vazonyatsoratidza kuti vaneta neTheZANU-PF regime kuzosvika pakuzofotoshopa mutungamiri wenyika wobudisa nhau dzenhema panguva ino dzaramba dziri unverified ende dzaonekwa dziri fake. Achitaridza kuti mutungamiri wenyika ari kunzi asinetiwa pastate house. Sara mina masvika mudanyugwa panapa tobai panoti bo subscribe like turn on the bell like timina social media handles tinoona nemahandles social media handles tasana WhatsApp. Vanhu vanotenderedza picha ramuri kuona iri mutungamiri wenyika akarara pasi chiratidza kuti pane mastands eropa muri kuona awo anyora paenda yakanzi Masimba anyora achiti breaking news Gunmen loyalty Chiwenga invade state house assassinate president Mnangagwa. Ndo mashoko anobuda achinyongwa atikona panguva ino ari kungoramba vanhu vachati mashoko enhema vanhu nyatso kuti ndiye fake. Zvanyatsoratidza kuti nematensions atiri kuona ari kuitika muthe ruling party ZANU-PF tiona kuti matensions pakati pemaleaders especially the president. We do not know zvavo vakomana vabuda zvavo vakaedita noto macitizens here kana kuti vakomana vari loyal kuna the VP vari kubuda vachifambisa mafosuits kana kuti nhau dzenhema dzakadai dzanyatsokuonekwa kuti panguva ino zviri kuitika nyika yeZimbabwe ndo zvinotonzi zvinotoda mwari chaiwo vatiri kuona kuti malives emakey players especially pade political arena malives avo ari pana rumana nzombe chaipo upenyu hwavo uri panguva yakaoma. Unoda kuti anytime vanhu vangona kungoreceiva nhau ende vanhu vakatogomirira kuti zvangouya tirongozvigamuchira tiziva kuti ndo zvagara zvazviri kushuvidzira. Tuze mafungiro enyu kudii pamusoro pechiitiko ichi pena comment section medu mafungiro enyu. Subscribe like turn on the bell like